ndakabva ndati ndichipinda kudai ndichisangana naye handikangani shoko handikangani nyaya iyoyo. Gore racho ro 2009 ndakaita sekuti ndakapinda majecha, ndakanzwa feeling yekupinda majecha. Ndaita sekuti ndapinda majecha kudaro ndakatoshamisika. Musikana uyu ndakamuona achizvipukuta kudai, akashandisa kajira kandakaona achizvipukuta. Ndikangoti hazvina zvangoitika. Kabva aenda, kabva ndaendawo kumba, ndaigara nana munini vangu. Mangwani ndakamuka ndichinzwa kuti ndiri kurwadzirwa. Ndakabva ndazvivhura kudai so ndakaona nhengo yangu yakachekeka kunga yachekwa nereza. Soro ichangamiri pamusoro ivedare vose. Ini zita rangu ndinonzi Owen Mandu, ndinobva kuBhoyera pasi paChifu Nyashanu. Ndakauya nenyaya yangu yandishungurudza kwe15 years. Kadzara apa panonzi Chidonya Muchambanje, takambofambidzana. Nyaya iripo ndeyekuti mugore 2009 ndakafambidzana nemusikana uyu. Ndafambidzana nemusikana uyu takafambidzana kwenguva diki. Zvaita seizvozvo kufambidzana kwatakaita, takazoita musikanzwa, kabva tasangana pabonde. Takasangana padombo musango, padombo rikuita sekuti reflect. Then kabva aenda kumba kwawo. Zvaita seizvozvo akazoti after some days akazouya. Ndaigara kunonzi Gurumani, iyo anogara kupumula, titogara kuBulawayo. Ndiri mwana ashungurudzika, ndosaka muchona ndauya munzvimbo ineyi. Hakusina ndonzo kubatikana zvakanyanyisisa. Zvaita saizvozvo musikana auya akabva asvika akati shamari, nyaripo ndeyekuti mai vangu vandibvunza kuti kwewo chideiwo wambopinda kumaperiodzi here. Handikabva ndakuti inini handisati. Handikabva vakubvunza vakati wakaita musikanzwa nani, zvakurowe zvikuti wane nhumbu. Zvakanaka. Zvaita seizvozvo akabva auya kwandiri, andiudza seizvozvo, kabva tati alright, hapana chakaipa. Baba vangu inini vandauya nava vakandidzidzisa shoko rekuti as long as wasangana nemwanasikana pasina protection, usarambe mimba. Uchazoona ufamba kwengoti ndiye kunogona kuramba mwana wako kana kubvuma mwana wani. Mazvona. Zvaita seizvozvo ndakati aiwa hapana chakaipa. Kabva akuti saka chikudiwa ndechekuti vana baba vari kukuda, vari kuti uya kumba uko. Ndikamubvunza ndikati zvinoita here kuti nini ndisvike kumba kwenyu uko. Ndaita mhosva. Handizomhanyiswi nababa wako here, handizomhanyiswi nehanzvadzi dzako here. Iye akandipindira shoko rekuti aiwa vati iwe uya kumba. Ndakati zvakanaka, ndichauya. Zvechokwadi ndakazadzisa shoko rangu. Ndakaenda kumba kwavo, ndikasvika baba varipo, ndikasvika mai varipo, tikasvika tikagara pamasofa emeruni. Taita saizvozvo vakandibvunza, mai vacho vakandibvunza vakati ko unoiziva here mhosva iyi? Ndikabvuma ndikati ndakaisangana nemusikana wechokwadi, ndinobvuma nhumbu. Zvakanaka zvakadaro. Right, zvaita seizvozvozvo pakufambidzana kwedu taingosangana zvakanga zviri zvemusango, hapana patakambosangana kana kuti kuvaka rukukwe mukati mememba. Zvakanga zviri zvemusango zvese, panga pasina kana dambudziko kana kawani. Zvaizoita kudaro pane zuva randisingakangani mukati muupenyu hwangu. Ndakaenda kumusikana uyu, taenda dzakanga dziri kumanguva dzekuma7:30 kumazuva rodoka. Ava ndaenda kumba kwavo. Taita seizvozvozvo takabva taenda kupane imwe nzvimbo kunonzi kuDhumezweni, Chikoro.
zuva racho akafamba achitaura shoko rekuti unoziva here Owen, mai vangu vanditi ivo kana tikasangana pabonde zvinogadzirisa nzira yemwana kuti mwana abude zvakanaka aite health plus zvinovhura nzira yemwana. Zvaita saizvozvo ndakabva ndati ndichipinda kudai ndichisangana naye handikangani shoko handikangani nyaya iyoyo. Gore racho ro 2009 ndakaita sekuti ndakapinda majecha, ndakanzwa feeling yekupinda majecha. Ndaita sekuti ndapinda majecha kudaro ndakatoshamisika. Musikana uyu ndakamuona achizvipukuta kudai, akashandisa kajira kandakaona achizvipukuta, ndikangoti hazvina zvangoitika. Kabva aenda, kabva ndaendawo kumba, ndaigarana nabamunini vangu. Mangwani ndakamuka ndichinzwa kuti ndiri kurwadzirwa. Ndakabva ndazvivhura kudai, so ndakaona nhengo yangu yakachekeka kunga yachekwa nereza. Right. Then pozwa nenyaya yandanga ndakangana zvishoma pamashure, ndakati sezvo ndakanga ndajaira kuenda kumba kwavo, ndakaenda kumba kwavo. Rimwe rezo ndakagara kuri inini naiye musikana namai vacho. Uyu akanga achitondigadzira tii, ndaitosvika pamba pavo ndichitomwa tii, aigadzira tii. Mai vacho vakandiudza shoko rekuti unoziva here kuti mwana uyu, nhumbu yemwana uyu anoita mwana wako wekupedzisira upenyu hwako hwese. Anokumbira usanyanya kuita ukari nokuti kuuya pano kuya kunotakanutswa, saka sununguka. Kudza kubatikana ndatambudzika kwenguva yakareba Saka ndikudaro kuti sununguka wauya kunobatsirwa. Zvaita sezvo ambuya vakandiudza shoko rekuti mwana uyu anoita, nhumbu yemwana uyu anoita mwana wako wekupedzisira upenyu hwako hwese. Ndakanga ndiri mudiki, ndakangoti kungotaurawo, asi shoko iro raingondinetsa. Right, ndobva ndakontinye nyaya yangu, ndachekeka kudaro. Zvakandishamisa kuti ndandiri mudiki, inini mazira ndinongoita ndezvekuti pabonde unowana siki, ndio madzidziro atakaenda kuti siki ndio unobata ana syphilis, ana herpes, ana chlamydia ana gonorrhea, ndio zvinobatwa pabonde. Saka zvakangondinetsa, asi mangwana acho ndakazotangisa kunzwa zvinhu zvakatangisa kufamba, ndamuka ndakazvitarisa kudai, so nhengo yanga yakaita sekuti yachekwa nereza right round pachibuda chitesi papa nezviropa, so zviri watery, anga isiri blood riri red but anga riri ropa riri watery. So zvaita sezvo ndakangoti musikana uyu andipa siku kuzvifamba sei. Right, zvakandinetsa, ndikatangisa kunzwa. I remember ndaikanga ndichienda kubasa, ndakatangisa kunzwa zvinhu zvaitofu ndifamba, zvinhu zvaita sekuti zviri kupinda mukati memuviri. Ndikati chii chikumboitika izvi, chiko chikumboitika mukati meupenyu hwangu. Zvaita seizvozvozvo ndagara kudaro. Akazouya musikana rimwe rezo, ini ndichigara sezvo ndataura kuti ndaigara kwabamunini wangu. Auya kudaro, akauya, nhumbi yanga kanga yaitoti yati kurei. Makore acho ndo makore aya akanga pakatangisa kuitwa zveinonzi zvecircumcision. Saka inini ndakaenda ndikandocircumcise. I remember kuti ndichicircumcise kudaro ndakanga ndichitonzwa zvinhu zvichifamba, ndichitoti siki izvi kumbofamba sei. Right, ndaita seizvozvozvo. Akauya musikana, auya achitidza ndauya kuzororwa. Ndakanga ndakatenga magumbezi angu, ndine kamwe kamari kanga ndinako kandaida kuti ndibve kwabamunini, because ndindaiziva magariro andakaita nabamunini. Ndaida kuti ndibve ndinogara kwangu ndega. Auya zvare kudaro musikana akati asvika, kabva ati ndauya kuzororwa. Tikati aiwa zvakanaka. Kabva apinda mukati memba. Apinda mukati memba, takarara kudaro. Handina kuzosanga bonde, ndakangoguma ipapo ndakachekeka. Zuva racho ndakanga ndakacircumciswa ndichitorwadzirwa, handina kumbobvira ndasangana naye. Rai, mangwanani takamuka, abva ndiperekedza, ndaitoita zvemapeace job. Abva ndiperekedza musikana, andiperekedza kudai ndakamuudza shoko rekuti uri kuona chido, nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kugara nababa munini namai nini, handina kugara zvakanaka. Saka ishoko nyaya iripo ndeyekuti ndiri kuona wauya une mutwaro wangu. Saka zvandoda kuti ndite ndezvokuti ndichakuendesa kuna mai vangu inini nababa vangu kumusha kubhohera, ndokumusha kwandinobva. Ndakuendesa kumusha ikokoko, ndichazoona kuti zvinhu ndozvifambisa sei. After that takabvumirana, akabvuma, akatenda, akati aiwa zvakanaka. Ndadaro ndakabva ndamusiya, ndakabva ndaenda kubasa.
ndenda kubasa ndakazoti ndichidzoka mazuva rodoka ndakadzoka sipo asi sipo kudaro ndakasvika atora magumbezi angu atorawo zvimwe zvinhu zvanga zvangu zvandisina kana kuzomboona zvaita saizvozvo zvinhu zvakandinetsa zvikandisha musikana uyu tanetsana here ko angobva akaenda ko chii chamboitika ndakasvika ndikabvunza mainini vangu andaigarana ndikati ko nhaye mainini ko magumbezi angu ari kupi wakati atorwa nachido ndikati wapiwa nani zvikanzi azvitorera ega takanetsana mainini kusvika ndazotobva manheru manheru wakazotondidzinga zuva racho kozi takashupana stereni zvinhu ndichivabvunza kuti koyo iye amatora sei ndakabva ndikaenda asi dambudziko rakatangisa kukura manje saka musikana asati atororwa over the years ndaimubvunza shamari chido pane chimbondiudzawo mamai vakwewo pawakataura shoko rekuti ndichaita mwana wekupedzisira vaimborevei ndo shoko rainyanya kunditambudza plus pane zvinhu zvandisiri kunzwisisa mukati memuviri wangu right iye aingoti handitombozivi zvadaro ndakazoti rimwe rezuva ndafamba makore acho mashure ndakafamba kunomwe munhu ndichitongozvifambirawo nyaya dzangu ndakasvika kune mumwe muprofita akabva ndisvika abva mudaidza nezita akati kuwanonzi Chidonye Mujambanje ndiani ndikati musikana ndakamitisa zvikanzi Shemu akabva ataura shoko rekuti kana uchida mudaidzi ndakamuudza ndikati uri kudaidzwa akaramba kuuya right over the years kufamba kwenguva ndakatanza zvinhu dambudziko rakaramba chikukura zvinhu zvazvo zvichingofamba mudumbu makatangisa kupisa kutangisa kurwadza pane pandasirira mondiregerera ndaita saizvozvo vatora magumbezi angu ndakaenda kuri inini nababa munini vangu vaviri kava taenda kwavari kumba kwavo chinoti tinotaurana because ndandakuvaudza nababa kuti anababa munini pane zvinhu zvandisina kunzwisisa zvaitika kwandiri pandasangana nemusika pamwe isiki plus pane nyaya yemagumbezi angu takaenda sezvo vakanga vakanditendera kare kuti pinda hazvina basa ndaipinda ndichitomwa tii ndakaenda ndiri inini nanababa munini wangu vakasvika tasvika ipapo tichida kutaura naatezvara varipa vakagara apa vakasvika vakabva varamba vakatimhanyisa nedemo vakati vanhu kwamhandimi munodherera tikati ko zvatanga kugara chingouya wani kava tangobva tikati hatina kuzotaura nyacho nguva iyoyo ndakazoenda kuchipatara ndikati isi tomboziva kuti siki chipatara ndo chinorapa siki ndaenda kuchipatara paya ndakasvika kava ndabvunziwa makore acho iwayo ndakasvika ndikabvunziwa ndikati ko nanesi zikanzi ko iwewo problem yako iripa ndikati ndine musikana wandasangana naye akandibvunza akati anonzani akabva ndamudza akati anonzi Chidonye Mujambanje vakatonyora madocuments acho pasi kuti alright kabva vandipa tsamba yekuti enda unomupa naye arapwewo right over the years ndakatangisa kungorwa ndichingomubvunza shamari inini hai pane zviri kundinetsa ini ndichingomubvunza chingoti ainini handimbozivi ndandisati pamwe wakazviwa akamboti pamwe wakazviwana kunomwe munhu wakaifambidzana naye pamwe wakazviwa wakaisa tsata ndakamboenda kun'anga right chingofamba chingodari chingofamba dambudziko rakaramba richingokura dambudziko ramba richo zvinhu zvezvo zviramba chingowedzera kufamba muviri wese ndakazororawo vana vangu vakatangisa kufa 3 vese vano izvozvi vari kugofa stem style ende chinondinetsa ndechekuti pavakadzi vese vandiona ndasangana naye hapana anombobatwa nesiki yandaifunga kuti isiki vana vangu vakatangisa kufa vanongofa vachingo same style ende ipapo ndaka 2 vakadzi different vakadzi vakangofa vanayo vakafa same style yokuti kana vakuda kuzvarwa vanobva vati obva wafa vakuda kungozvarwa obva wafa kwakabva kwadzoka shoko rakataurwa nambuya vachindiudza feya kuti mwana uyu achaita mwana wokupedzisira shoko randaigara ndichibvunza musikana kuti zvimbofamba sei ko mai vako vaimborevei rakatangisa kurarama mukati meupenyu hwangu shoko riya ana baba ndichivatsana navo vaizvi zvaivanetsawo kuti mwanangu ingave iri mhosva yei kuti ungaita dambudziko radaiso baba mukadzi wekupedzisira akazotondiramba akafirwa nemwana baba wangu waewitness
akafa akatarisa kozi akanosununguka pana Nyamukuta. Mbuya Nyamukuta vakaprofita vakati mwana wenyu imimi ndiane dambudziko, akasotwa. Kune mwana musikana ndo kune nyaya iripo, ndo kwandakaita mwana musikana. Ini ndine vana 2. Tine mwana na Chido Nyamuchambanje musikana, ini ndine nomumwe mukomana wandinaye wandakaita kumashure shure. Ndo vandakagumira kusvika nanhasi. Ndakagumisa ndazotoregera right. Zvaita seizvozvozvo ndakatambudzika ndikapinda kumaprofiti, ndakashandisa mari dzakawanda ndikapinda kun'anga. Ndikakuratidza pese ndine nyora dzakazara apa. Ndichitemerwa nyora kuti zvinhu zvisafambi. Ndatambudzika zvisingaiti mukaona ndichibatikana kubva Bulawayo ndichiuya mukati menzvimbo ineyi. Pamwe ndisingambozivi. Ndaita seizvozvozvo ndakataura nomwe mudhara ndichitofamba. Kama ndataura nomwe mudhara ngati baba ndatambudzika from Norway. Mudhara yakati ndikava ndamutanga ndatambudzika singaiti. Ndinofamba nezvinhu each and every day. Pati dambudziko iri dambudziko iri akabva kuna Chido. Pandakasangana naChido ndakatangisa kufambwa. Chero zvidini Mwari anondipupurira. Ndakachekeka nhengo yangu ndasangana nemukadzi uyu. Mai vake vakanitaura kuti uchaite mwana uyu achaita mwana wako kupedzisira upenyu hwako hwese. Chaita seizvozvo mudhara yakati no mwanangu, ziva kuti pane zvakawanda zvaunogona kuwana pabonde. Indaingoti siki. Wakutsanangura pakuti shamari pane zvinhu zvinonzena runyoka, vamwe vanoteya vana vavo, vamwe vanoti angari mukadzi wemunhu. Ndikati wakakaziri mukadzi wemunhu. Saka chikunetsa chii? Alright, mudhara yakasacrifice akati no, ndoda kunotaura navo. Kana vachida kuripirwa varipirwawo, chikakura upenyu hwako. Takaenda ndikabva ndikanotora mudhara tikaenda kanotaura navana Tezvana. Tasvika, in fact ndio vakandidaidza because ndakanga ndakunetsa musikana uyu. Ndakunetsa musikana chitaiwa no, ini ndine problem inini takatukana stereki achiramba chitaiwa. Ndikati aiwa andingamboti pavanhu vese ava ndonanga iwo Zimbabwe yese yakazara vasikana ndoramba ndakangomira newe. Handisikana kumbofungira kana kuti ndiri kugesa, ndiri kunyatsoziva kuti no apa ndo pandakachekeka nhengo yangu ndasangana naye pabonde. Musikana yakanga iri dog style kumashure kwedhumezweni, ndo pandakaita dambudziko iri. Tasangana nedokita zvitori zvemusango. Zvaita seizvozvozvo mudhara takaenda. Taenda ikokoko vandidaidza vakati auye tizotaurana. Tikasvika surprisingly ndakaenda kuri inini nehanzva dzangu nemudhara yeye. Takasvika pana baba wacho, pana baba na mai nehanzvadzi yacho. Tikasvika tikapinda. Tapinda kudaro takasvika kabva tataurana. Asi surprisingly baba vakanga vasingadi kutombotaura nyaya yacho. Vaona kuti ndava nemudhara. Ndikashamiswa kuti kuvandidaidza. Saka wakagumisa kuzoti aiwa asina mhosva asisi zvekuomeserana. Regai titaure nyaya yacho. Right. Zvaita seizvozvozvo. Baba vakabva kuti aiwa regai nditaure navo. Sezvo ndiri munhu mukuru mudhara nema76 years akangonzwawo tsitsi. Kabva ataura navo. Ivo zvamachivatsana kuti kana pane zvamunoda gadzisaiwo mashoka makataura nayambu because ndakangotsanangura sematsanangura ndokuita nyaya yacho yavakanga vagara vachiziva. Ndaingogara ndichingonetsa mwana wavo ndichingoti aiwa no. Vakati shoko ravakataura ndereko vakanga vakabata foni ndichirwara izvo ndatonani ndairwara ndakaonda ndakapera. Vakanga vakabata foni yaTezvara vachitorekodha zvavo. Ndakangoti chibva tikati mazviona here murume angachitorekodha ari kutotamba neupenyu hwangu. Vabvunzwa wani kuti pane zvamunoda here, kana pane zvamunoda mupiwe henyu, upenyu hwangu ndowakakosha. Right, tataurana navo ana Tezvara vakati aiwa zvakanaka zvachaita ndezvekuti chamudaidza yeChido wacho togadzisa nekuti vamweni pakufambawo vamweni vaiti ivo zvinoda weti yake, vamweni voti zvinoda kuti munotaurana ivo ndo vanosunungura, vamweni voti zvaingotaura zvinhu zvakangosiyana siyana. Right, ndafamba futi kune vamwe ndasvika recently ndasvika yakubatwa futi nyaya yevana yaya yekufirwa kwevana. Iwewe wakatosotwa zvisingatomboiti dambudziko riri pane vanhu kwawakaita mwana musikana ikoko ndiko hakuna kumwe ba. Ndikava ndati aiwa hazvina mhosva zvakanaka. Right, tataurana navo naNyamuchambanje vakambobvuma vakati aiwa tichamudaidza Chido wacho okupa weti yacho. Alright, tikati aiwa zvakanaka. Mudhara yemukuru akatova mhoro semaoko eshoko asichiti hani ndokunonzi kuita munhu kuvanhu, ndokunoita kumunhu kuvanhu. Vakati aiwa zvakanaka. Mangwani acho tataurana tavafonera
vakutsika aizvo saka ini ndaitaura ndakanetsana naye musikana kusvika to an extent ekuti ndakagunza ndakutaura nemurume wavo murume wacho akanga ari munhu aiedza kuda kugadzisa nyaya kuti no shamari dai zvinhu zvadai so ndiye mwe aitondionesa enda kunawo osiyana nyaya yekurora mwana munosvika munotaura nyaya yedambudziko iri right pane pandasirira zvaita seizvozvozvo pane pakutanga taenda takanga tichiri vanhu vakuti taiti regai tirore mwana ndasvika ipapo takaenda kuri inini nababa vangu nabamunini vangu nehanzvadzi yangu chiti alright regai tinobvisira mwana tabvisira mwana tochitaurana nezvedambudziko iri takati tasvika kwavari takabhadhara dzimwe mari dzekupinda kanzi dzekupinda nedzekugara then kabva vandichaja mwana $12,570 yemwana madamages arosvika $3,500 bepa racho ndinaro iri ndipewo bepa riri ndakachajwa mwana $12,570 munondiurayirei munorwirei nini ndakakutadzirei nini iri bepa racho iri ndakakutadzirei nini ndandawedza kugadzirisa kuti tigadzirisane ndiitewo right upenyu hwangu ndowakakosha right tatoona kutoti havatoramba ndokutoramba kuchaja $12,570 tikabva tikaenda wana wakataiwa regai tiedze chikuramba chitaurana nawo ndakadzungaira ndikataurana murume wemusikana uyo akataura akati no chisiya nyaya yekuroora sezvo ananatezvara asi inini handizvi akatotaura shoko rokuti ini handizvizivi kuti mwana uchiretsva mwana ane 15 years wobhadhara mari mazikukutu emari akadai so wai zvakadaro right chisiya nyaya iyi chienda unotaura nyaya yako yeurwere yawakamira nayo because ndaitaura regai tiri pane hedu ndite right nditi because mhosva yacho inini handisi kuiziva obviously inonga iri pamusoro pemwana kuti ndakamikisa mwana wavo because hapana chimwe chandakambowatadzira right zvaita seizvozvozvo takabva tatobva tikaramba chingoedza kutaurana nawo ndichiramba nchiedza mukwasha wacho akati aiwa enda unotaurana nawo munoonesana nezvenyaya urwere ndakaenda achindiudza mukwasha acho anoti ndakafonera atezvara vakati ivo because iye mukwasha ari kutidzani ndakavaonesa kuti fambai kana munhu ari ngochema nemi nezita renyu fambai ini ndikabvuma zvikati aiwa zvakanaka ngatifambei right tipedzere pachedu hedu vakabvuma hanzi atezvara racho wakatopinda shoko rekuti pamukwasha wationesa zvinhu zvakanaka saka ngatitora tichafamba tasvika zuva racho ndakaenda inini ndikaenda kupumula uko ndine hanzvadzi yangu anonzi sister Dorcas asvika akutaura nawo zikanzi baba havapo alright ko mama kati zanzi tifambe wani zvikanzi aiwa baba havapo muchaviona mangwani kava tafona mangwani acho zvikanzi ngatangise tazivana yakudzokera pa 12,570 ya ngatangise tazivana fesi kana muchida kuti tifambe nyayo manje ndinoiwanepi mari yese ndinoiwanepi nini takabva asi ndakaramba ndichingorwara ndikamboedza ndikamhanya kuti ndiedze kupora cause ndakanga ndiri very serious by then asi hawana kana kumbonzwa tsitsi taita seizvozvozvo ndakabva ndazoenda kune vamwe kuna mambo kuna ishe ndakatsvaga inonzi Dross Media nekunyaya yekutambudzika ndikati no regai tatadza kunzwisisana regai nditi hangu zvemadzishe hazvina basa chero ndikasvika as far as mutoko hazvina mhosva ndichashandisa chero mapeace job ndichaita kusvika ndawana justice panyaya yangu iditi kuti ndakarwara nei ndakabva ndikataura neDross Media ndikaudza kuti vanhu vacho kwamutoko akataura rega ndikutsvakira wakatsvaka ndikataura nomwe anonzi mambo mutoko yaya ndaitaura naye through the phone achingoti shame alright rega ndichakubatsira rega ndiedze kabva ati ndavawana kabva nditsvakira ndavawana vanhu vacho wavo pata kutamutsa wati ndavaona vanhu kojamjava ndikatora sikanzi uya ndakabva kubulawayo its last year ndabva kubulawayo ndikaenda ndikasvika kwamutoko ndikasvika ndikasangana naHedman va tasvika tasangana naHedman mumutoko vakadriva mota yavo Honda Fit white so tikaenda zikanzi aiwa vanhu ava vari under anonzi Ishe Muswe tikaenda kuna Ishe Muswe tikasvika tikati ndikawatsanangura nyaya yangu ndatsanangura nyaya yangu Ishe ini ndatambudzika so zikanzi aiwa zvakanaka
zvandoda kuti uite sezvo wabva kure ndichakupa muprofiti. Pane muprofiti watinoziva anobatsira, ndoda kuti umbosvika unobatsira tinzi kuti zvakamira sei. Ndakasvika une muprofiti uyawo mumusha mawo imomo, nemo nyaya aibata futi. So profiti akati no, zvachada kuita ndezvekuti ndida kuti ndiende kune munhu andirayira kuna Ishe. Ndichasvika ndonowatsanangura nyaya yekuti nyaya yako yakamira so, wanawa ndiwo ndatovabata nyaya. Taita saizvozvozvo ndakarara, wakanga wane choto titonoona namadzibaba akawanda vachinzwira tsitsi ndichirapwa ndichidi. Takamuka mangwanani tasvika kuna Ishe muswe mangwanani tasvika ndiri inini namadzibaba 5 or 6. Profiti akabva asvika vandagara akabva kuti Ishe nyaya iripo ndeyekuti nyaya ndaibata, nyaya yemukomana uyu dambudziko rakamira so, kabva ngutsanangura matsanangura andingoita vanhu ivawa ndivo. Right, Ishe wakati aiwa zvakanaka. Saka zvachaita ndezvekuti uchafanira kuti uzobhadhara mari dzedare tozovadaidza. Right, ndakabva ndikaenda ndikadzokera. Ndadzokera kuBulawayo ndakazobhadhara mari yacho, ndakati ndikabva ndatumira 3 iko cash. Ishe vakatangisa kuti alright, hai rega nditaure nawo. Kabva wataura nawo, kanzi ndataura nawo, asi vatangisa vati munhu anoti oyena timuzivi. Awo, asi vazoti tinomuziva, ndozvavakataura. Right, zvaita saizvozvozvo Ishe vakatangisa kuti awo ndakatora 3 months nyaya isati yambotongwa. Chingobvunza ko Ishe zvakufamba sei, zikanzi aiwa anana. Ishe vakataura shoko rekuvachitaura nehanzvadzi yangu, vakataura shoko rekuti ambuya ndikutaura nawo nemurume wacho ndikutaura nawo, asi vari kuti ivo vakanga vakaloka mwana wavo. Ndo shoko rakatanzi vakanga vakaloka mwana wavo. Ndo Ishe wakadaro zvekuti wanga ungori panapa wanga wachazvipindurira. Ndo shoko ravakataura pafoni. Saka nyaya iripo ndeyekuti vari kuti ndataura nemukoma wavo, vari kuti zanzi nyaya ine manyadzo inonyadzisa, saka endei munotaurirana. Vari kuti huya tizogarisana. Ndikabvunza ngati alright, saka vari kuti isisu titongane ikoko here ikoko kuBulawayo. Zikanzi vari kuti huya vanogadzirisa nyaya yako. Ndikati vanogadzirisa nyaya yangu ezini kuti ini handisi kufambira nyaya yemwana. Ndikati aiwa, zikanzi aiwa iwe uri kufambira nyaya yako yekuti unodi unosunungurwa. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndakabvunza ndichifona kakawanda vachingoti aiwa endai takazopiwa date. Kabva kwaiswa date takaenda kuri inini nababa vangu, vakabva kubhoyera sezvo ndichitambudzika kudai, vakabva kubhoyera vakauya tikaenda tikanotora mamwe maelders emunharaunda. Ndaida kuti vaite mawitness. Kana ndasvika ndavatsanangura taenda ikokoko, vakabva vasvika. Sorap dzimai foni pana baba kana pana ane foni iri dzimai foni dzenyu dzinodzitsepa zvakawanda. Tasvika pamba tasvika ndakasvika ndikapaka kamota kangu, sezvo takanga taunzwa naIshe kuti shoko ratiri kufambira ndere kunosunungurwa, ende chiri chinhu chandaidawo ndakafambira kubva kuBulawayo kuti ndisvike ndinochema nyaya kuti at least igadziriswe nyaya nemadzishe. Takabva tati kabva kwauya munyaya wavo akati no, pane mari $50 yekupinda pamusha nemwe $50 yekuti mugare. Tikati aiwa mari pane mari yatakambobvisa before patakambouya pawakati pa quotation 12,570 yemwana. Pane mari yatakambobvisa zanzi haisina nebasa rose. Tikati manje ndikabva ndafonera Ishe ndikati ko Ishe ko nyaya yakufamba sei, zvachinja wani ndatasvika panapa asiri izvo zvandafambira. Zvikanzi ndivo vari kuiziva nyaya yacho. Ndakavaudza vanga vati vakaloka mwana wavo, saka vanofanira kuti vagadzise nyaya iyoyo. Takabva tatadza kunzwisisana. Vanhu vakati kana tisitadza kunzwisisana so vachitoti mari. Baba vacho vakatopinda vakati ndikati saka tosangana hedu kudare. Baba vatedzwa rakapinda kuti alright, saka ngatisangane hedu kudare, tosangana kudare kwacho. Ndikabva ndauya taenda kumba kwedu. Taita saizvozvozvo ndakabva ndati no, nyaya yangu yatsikwa zvatanga ndakafambira zvisirizvo. Ndakachema kuna chief Kumalo muchane kuma, ndikachema ndikavafonda ndikatsvagirwa nevanhu namba. Ndikanzi no wai vanhu wai Ishe musi wadaro so waifanira kungotonga nyaya yodaidza vanhu kasi vanozivana nawe here, kasi vanodi vanhu tokozi vanhu vakawanda vari kuziva nyaya yangu. Kasi vanhu ndikachema ndikatsvagira phone number yachief Kuma, ndikaenda vakandifonera vakati alright ndikuya muBulawayo, saka uye ndizotaura newe. Ndakasvika kozi ndataura naIshe musi wakaramba kundipa chero. Ndikati chitipa henyu transfer yacho
anditi muri kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, muri kuti vanhu vacho havasi kuuya, zvinhu zvaita hazvichanzwisiki, makuti titongane asi mamakati mimi vati ivo ndinofanira kuti ndinosunungurwa, zvinhu zvaita hazvichanzwisiki. Maaudio acho ese ndinawo mufoni yangu, foni yangu inorekodha ndichitaura nawo iwo mambo ishe musi wacho. Right, zvaita saizvozvozvo ndakaenda kuna chifu Mutane Kumalo ndikachema kwavari ndikati no tine dambudziko. Vakati ivo right, zvatichaita ndichakunyorera tsamba chisiya headman, ndo zvakaita chisiya headman because ndakavateresa maaudio kanzi headman asi is not right, akatochi ari kuvharavhara nyaya chichienda kuna chifu Nyachina, anoti chifu Nyachina ize matauro akaita kadzanzi munhu anokadzisa nyaya plus tiri semu yonzi ma chiefs is a reasonable man, ndaita ndo mashoko akata yaya kabva ninyorera tsamba ndikauya futi panapa ngwede ndorwadzirwa nekurwara kwandoita mandiregerera ndokuya kwamaita manje uchibva kuburwa ndokuya kwamaita pana chief Nyachina. Aiwa ndakazouya kuno kufuti kwa chief Nyachina last I think 3 weeks back kune hour ndakauya ndanyorerwa tsamba ndikanyorerwa futi nemaresidents because pane maresidents maelders andiri kutaura iyo vakamboedza kutaura nawo achivadaidza kwete kuti vaida kuvatonga vaiti no wait taurirani nyaya yachogona kuigasa tiri tega tingotaurana. Mwana ari kuchema ari kuti munoti munhu ari kungoramba achingopenga makoresa achingoramba achingoti wewe dadaro vakaramba tikanyorera futi nemaresidents kanzi varamba kuya vakaramba vakati hatimuzivi ndo shoko ravaitaura vaiti ivo havandizivi. Ndikati kuvanogoti havandizivi kokutanga vakanga vakambondidaidza sei pamba pavo kana vachishandisa chivanhu chekuti navandiziva ndaisafanira kuti ndisvike pamusha pavo vaifanira kuve vakaramba kubva from the very start kuti no iwo usatombopinde pamba panapa, asi vakanga vakambonditendera. Nhasi uno nenyaya kuti ndine dambudziko inini ndiri kuchema kuti ndodawo kuti ndigadziriswe, ndodawo pane munhu anodawo ATM yemunhu iri panapa, asi ndakatochema kuti ndingoedzawo vakaramba zvese vakaramba. Uyu ndambotaura naye anga akamboti ndinouyawo right ndinouya ndoda kugadzisa nyaya iyi once and for all wati watora, asi yakangotsikwa vabereki vacho. Ndikataura ngati vabereki vacho havatombodi izvozvo, pane shoko ravakandiudza iri, saka obvious right. Zvadaro vakandinyorera tsamba vakati no go to chief Nyachina. Ndakauya pano ndikasvika ndikataura namambo ndikavatsanangura, vakandinyorera semasamonzi ndikaenda vakanyora kupolisi kuti enda kumapurisa because unobva kure enda kumapurisa vokuakambani. Ndikava ndaenda ndikava ndatora mumwe muresidence tikaenda nemapurisa tikasvika tikawapa tsamba iyo atezvara right. Asi shoko ravakataura vakati une zviwindi, iwo ndo shoko ravakataura kwandiri une zviwindi. Ndikati kuma kuti ndine zviwindi zvipi ini ndiri kutambudzika, ndiri kurora, munoti inini ndiri kuda kuramba nchinetsana nemeri mutori atezvara zvokuti dai ndichitouchira, asi paita dambudziko rakadai soka handikwanisi ba ndakaremerwa, ndingoda kungosunungurwa chete dambudziko rangu rupera. Zvaita saizvozvozvo ndopandakawapa tikati tosangana kudare. Saka ndo nyaya yacho hombe iripo yandafambira yandinetsa kwemakore akawanda, yandiri kuziva kuti 100% ndatenderera n'anga dzese muno, ndapinda mumaprofiti ndikakura ndokuvhurira inyora dzese idzi nyaya inongoramba ichingodzoka kwavari. Chero besides kuprofitwa ndakatangisa kumubvunza ndandaprofitwa ndikati no nekuda kwekuchekeka kwandakaita. Ndofunga takupa mukana ndiri mainzwawo vana baba nana amai ko uyu uri kumupa mhosva yekuti udii yaita kuti uye pano uyu ndopandakawanira dambudziko, ndopandakawanira dambudziko kuchekeka kwandakaita ndakakuwana kwaari ndasangana naye. Ndakati ndasangana naye pabonde ndopandakachekeka. Uri kumupa mhosva yekuti udii? Ndiri kumupa mhosva yekuti vakandisunga vakanditeya, kana ndichifamba ndo zvavanotaura kuti wakateiwa. Ndikona musha uno wakafenzwa newaya iyi uri kuzviona pane imba idzi munhu akapinda munoma achida kuba ringave tengiro kana foshoro piki kana chibageji akarumwa nembwa, imhosva yangu inini here, yembwa dzangu here, kana kuti uyu anga achida kuba uyu anga achida kuba
iyo yanga achida kuba ndio inonge iri mushandi anonga apinda iye apoya ndisi kuzvinzwa taurisa vatauri anonga apoya uyu apoya asi dambudziko nderekuti takanga zvandataura ngati takambosangana dai ndakapoya pakutanga ndikasvika ndikangochekeka dai ndichiti pamweri vakanga akateiwa asi manje zvakashanda kukaurisa nekuda kuti chimirande zvoda undipindure zvandinobvuma zvakanaka warumwa nembwa dzangu kai amen dzakukuwadza unoita sei ndinouya ndozokumbira regerero ndizotaura nani ini ndoti kudii mimi mobva mandinzwirawo tsitsi moona kuti mogadzirisa kuti ndiitewo zvakanaka ini ndokunzwira tsitsi iwe wanga uchida kundiuraya sekuti kundibira tengiro kai tengiro rinogona kukosta $1,000 wanga uchida kuritora unotengesa $250 warumwa nembwa dzangu wakudawo ndichikunzwira tsitsi ndizvowo here dai uriwe answer my question ndizvowo here wanga uchida kutora tengi randakatenga inini $1,000 wanga uchida kuritora unotengesa 250 warumwa nembwa dzangu dzakubata dzakukuwadza wakuda ndichikunzwira tsitsi ndizvowo here dai wanga uriwe inini ndinouya ndichikumbira regere ndizvozvo ndinouya ndichikumbira regere kuti handazitadza saka ndandichikumbirawo kuti mundigadzirisewo pagadzirizve unoziva mwana musikana kuonawo mutora kuita mukadzi anenge aparadzira vabereki zvakawanda mwana musikana anodhura kupfuura mwana mukomana ukabvunza vabereki vane vana vavo vanokuonesa kuti mwana musikana anodhura kana ukamutarisa musikana wepagera apa newe tikakutarisa makasiyana chikakusiyanisa ichocho kuona wandaita nyaya wataura yese approach ndo yamakatadza kuna vamudya mbanje chete yese ngano yawatsanangura yese yakangotadzwa paapproach chete uyu mwana haana musoro kana iwo mudya bejeya waita musoro yei saka iwo ipoda uchitora mwana wao uchirara naye akanga akuti rara naye ndiani hapana kwakwanga kuri kudanana takanga takapfimbana tikadanana saka pakudanana kwedu taingosanganawo saka uri kuchemera ndiri kuchema kuti ndakazoita dambudziko rekufambwa nekufirwa nevana shoko rakataurwa naambuya kuti kufirwa nevana ndiri kutambudzika ayo kufa kwavana wako kufa kwomudzimai kufa kwani hazvisangane bane nyaya watitaurira kana zvinhu zviri zvakasiyana anyway ndambomira uri wekupi inini utaura chokwadi ndakapedzera kuya kumushandi ne 5 years kupi hanzi Tamutsa medu muno muzumba isusu takangokura tichingonzi kumushande kwamutoko ayo mubve kwamutoko ndiana ekutaura saka ndiwo pandakazoti ndiri mubhazi umwe akatonditi ko vanhu vekwamurewa ihama dzenyu vanhu vekwamurewa ava hama dzenyu dzekwamurewa munodzizi vanhu vekwamurewa munovaziva here ndikatoti kwamurewa ndikuzive ndoziva kuti musha kwedu ndikwamutoko ndakazotonditi aiwa kusi kwamutoko ndemamurewa zvozvo kutoti hedu tasingatokuyusha saka itamutsa yedu yekuzumba wauya nani ndauya nadedi vari kupi ndimi wamudya mbanje muri webhuku ripi utaura chokwadi hatinasi kuziva takakurira ublawayo saka zvokunoka hatinasi kuziva tokuzva tiri tiri kutamutsa
tizingoziva chete tiri patamutsa saka ndizoti bhuku ripi racho handinatsi kuziva nokuti nesuwo takakwirawo ubhira wayo zokunoka taiuya kuona vabereki vachiri vapenyu maiuya kupi tamutsa tamutsa iri muzumba tangofunga nimibhi mutoko tipa changu chazi 48 mutoko takati chi 48 kutora fito pachete makatorera kwamutoko chandiri kubvunzira izvi kuti mwana uyo anobva kupi inini handitonge vabva kwamutoko handitonge vabva kumaramba kana kwamangwende ndinotonga vedu vemuno muzumba saka tamutsa iri muno muzumba wakuziva kumusha right ajeka manje ndo saka makaona samoni rakabva kupi ndokumusha kwenyu wazvinzwa mambo wenyu ndini ndo saka mauya papi pano cherega titauri hanzi nemurume wamunzwa nyaya yaari kukupa mhosva zvimwe zvaanga achitaura senge pakutanga kudanana kwedu kwese zuva ratakasangana kekutanga ndakatomuti ko iwewo uruziva here kuti wandimanikidza handina kubvuma akatondipa muromo wekuti izvi zvinoitwa nevanhu vanodanana saka handifanire kukukumbira at then I was 16 years nandiri form 4 saka ndobva ndangosiyana nazvo saka pandakaita nhumbu ndipo paakazototi vabereki vangu shuwa vakatonditi baba vangu namai vangu vakangondibuditsira muromo wekuti munhu wako akataura zvine musoro tinokupa mari onoregister asi kana akataura zvisina musoro hatikwanise kukupa mari kuti uregister neshungu dzekuti ndaida kuti wedu wendoregera unyora form 4 ndobva ndangoenda kwaari ashamwari ndo zviripo vanabereki vangu varuda kudini varuda kukuona plus futi tokumbirawo usvike kumba utauriwo zvinhu zvinechi zvine musoro noti ndiruda kunyora ende vakatouya vakataurana ndikatakaramba nhumbu nenchi munyepera hana umboramba nhumbu yake ndobva ndatoti vabereki vangu vakatoti it's okay ndikatopiwa mari shwa ndikatoregister kuchikoro form 4 yangu ndikatonyora saka pandakati mama vangu vachitonditsanangurira vachikotaurawo neni chido watone nhumbu kudhara ende munhu uyu haufanire kuramba kurara naye nekuti izvozvo zvinobatsira kuti zvinogadzira nzira yemwana zvinodini ndikasvika ndikatomudza shuwa ndobva tasangana ende ipapapo that was the last time yatakasangana naye takasangana ka2 after some time ndo pakazouya kundudza ndakazoona ndakachekeka kachekewa nei nandizvizive zvauri kutaura ndakafunga kuti siki ndakatoenda kuchipatara ndikati dai yanga iri siki yaibatwa kwandiri ndine nhumbu ende yaitobatwa ndotorapiwa ende newo futi ndaitouya futi ndichitokuudza because ndaitorapiwa because inini ndinenge ndine nhumbu zvinotoonekwa saka kana uri kuti isiki inini handina saka ndobva totanga toti makandigadzira inini uri kuti takakugadzira pai inini handizvizive pandiri pano handizive suo ren'anga maprofita chaiwo handifambei saka iwo pauri kuti takakugadzira papi amai vako ndo vakazotaura mashoko ekuti zvoni unoziva here iye anoita mwana wekupedzesera inini hangu kutaura chokwadi hangu maybe kakara but I don't remember those words saka iye aingoramba achiti vabereki vako ndiwo vakataura mashoko ekuti unoziva here kuti anogona kuita mwana wekupedzesera saka ndimi makandigadzira saka nekufamba kwenguva achingoramba achindibvunza ndichingoramba chingomudza kuti inini zvauri kutaura ndizvizive saka murume wangu inini ndiakazonditi amai rai it's possible kuti unogona vabereki vako ndo vanogona kugadzira mwana wavari mudiki ndikati but kana dai ndakagadzirwa ndiri mudiki hana kundiwana ndakazara sei zvisina kuafekta vamwe zvakanoafekta iye chete saka ndobva ndatoti ndikati alright iye ndiye ari kuti ane zvinhu zviri kumufamba takamugadzira pane paakauya zvikanzi hanzi rukawo hanzi makandisa rukawo
chido iwe wanzwa koine rukawo. Ndikati kana ndandine rukawo why rakanoafekta iwewe chete arina kuafekta vamwe vese. Nekuti ndine mwana naye, ndine mwana nemwana unzi Victor, kochiti murume wangu andinaye. Vamwe vese ava vana kuafektika, but ndiye akaafektika. Saka ipapo ndobva ndaisa question mark kuti saka kana rurukawo rwakaafekta ESA ina haruna kundiafekta. Saka ndobva ndangoti ina handizvizive. Ndobva ndangoti ndikatoti inini hangu zvokuti kuti nditi ndakagadzirwa kuti nditi chi ina handizvizive. Nekuti iwo uri kuti kune kwandakaenda ndikaudzwa kunzi zvakati, kune kwandakaenda ndikaudzwa kunzi zvakati, asi inini zvauri kutaura ndidini handizvizive. Pese paanongondibvunza ndingomudza kuti handizvizive because chokwadi ndechekuti handitozvizive. Alright, chimbomira wakadaro. Ndanzwa uchiti wauya nababa. Vari kupi? Baba umwana uyu vari kupi? Ndaya apa. Ndoda kuti mutore mhiko baba. Ndinopika kuti zvose zvakaita pambe kudaririna ichokwadi chiyungu igara pasi. Ndimani zita renyu? Chipo Nyamujamba nje. Chipo Nyamujamba nje. Uyu ndichido. Ndichido. Chipo. Kuno ndiko kumusha zwana. Ndakana kachanganya. Ye, ndo kumusha kwako kuno. Uko kwauri uko kuMandebere. Wazvinzwa? Uri muzumba. Wekuzumba saka takushevedza kuya kupi? Kuno. Warinzwa dambudziko rine mwana uyu? Ndiorinzwa mwana wangu. Une manzwiro here, maziviro here? Ndaona chati iri pano iyi ndimi here makainyora. Uchengeta mwana. Varatidze. Izandirati yangu be. Asi zvakanyorwa hapo ndimi here? Pamusori zvamai zvese zvataida kuroora mwana zvamai zvaipinda kupi achida kuroora kuti achida taroore mwana ataida kuroora mwana angasida kuroora kuda aida kuroora mwana keka. Hamusi kundipindura ndoda munzwisise mubvunzo. By the way, Chishona unonyatsochinzwisisa? Tinonzwa. Unonzwaka? Zvanyora baba ndizvo chaizvo takanyora. Ndiri makanyora? Asi zvatinsandi yangu. Aiwa. Handi unonzwa padaro. Handikuona ndiri kutaura pano. Ari kunyora mumwe. Saka zviri apa ndizvo. Ndizvo zvo. Mwana uyu akadana nemwana wenyu uyu wamusiri. Ndobva vashereketa kwamusiri. Zvaitika zvakaiti. Nyaya yedambudziko rake makamboinzwa here? Akambouya. Yiti ari kurwara. Ndikamubvunza kuti kurwara kwake tinopinda papi inini. Nokuti inini handina kugama naye. Ndikamugwagisa sei ndomuziva sei kuti ndingamushandisa mushonga wakadai. Inini mandibati mushonga. Handizvi zvoti mushonga. Saka ndinoshamisika kuti isusu takatomuroya. Apo pazotanongedza uroyika kwandiri. Ndizvo kuti zviripo kuti arunongedza takamuroya. Takamusa rukawo kundibvunza nemwana wangu. Hatibati mushonga. Hatiziziwi. Maybe ndinganatsa kuti takatisanangura kuti takamuroya papo takafamba takamushonga papi pacho. Kupi kwacho. Iye ndakapinda kashereketa musha mangu. Unyoro wangu nokuti ndimugashira nounyoro wangu wanditsa semunhu asikazivi chiro.
kunyarara kwangu apa papepa iri takanyora kuti kuchengeta kwatakaita mwana ndizvo tiri kuda asi takafunga kuti vachadzoka futi kana zvanetsa ndovakadzoka futi mumusha mangu kuti aiwa izvi zvadini zvatiremera kuti izvi ndozvomumusha mangu handitika zvorozana ndozvomumusha mangu ndakaonetsa kuti aiwa taremerwawo tikadai handiti kuti wakati wakuenda wavaenda wavoendera tu iwe wauya nababa wako vari kupi ya tora imwe chea wakomana vauya iwe musikana kuno ndokumusha kweini aiwa atoita basa zvakaita kuti tizive baba wako akapusa ari kuiteko kumandevere hakunaye aiwa vatogona zvino rurimi rwako iwewe ka hari kusi perfect halo mangwanani evoi ya tanga dare ndaindoona kuti munhu wacho auya here amuri kuda anoitwani jojani nai pana George Benura haana kuuya haana ava ndo baba wako munoitwa vani baba Vitwa Joseph Africa Mandu. ani Joseph Africa Mandu. Joseph Africa Mandu. munobva bohera Tapi kwanyashani. kwanyashani mabva kure kwamurambinda Ndizvo. tinopfuura murambinda Tinopfuura. marinzwa dambudziko rine mwana wenyu Rinzwa. dambudziko rine mwana wenyu baba ranga risingamboda dare sezvazvaita nhasi Taura ini. panga pachida imi vakuru vairi mogara pasi mokurukura moonesana kubatsira vana vaviri ndisai ndaenda mberi nenyaya ndaitira kuti ndizomuzvione mbomirai mbichana munzwe mazvinzwa mese muri 4 teererayo iyi sununguka yenyu kutaura vana baba nana amai ndikuita seimwe karikurota oli kari kufamba hakusi kufa uku koshini kari kumutsiri aiwa kuvhura pakana muchiona karuchema kuwewe apo karovei toni munasha ari kupi ngauye pano yaubvise kamunhu Kamunika kufa. right tip ndakupai mimi dare tisai taenda mberi nenyaya iyi kabvise iri kutofa iendese uko right iyo sumuka toni unotaura zita rako pamusoro ivateve pamusoro imadari pamusoro itangamidzi tedwa traimo murombedzi murombedzi murembu handei
ndine mubvunzo wangu mumwe chete watanga ndabvunza mukoma uyu. Mubvunzo wangu ndanzwa pawati ivo ndakanzi inini hauchafa wakaita mumwe mwana zvachose ndiye mwana yako kupedza sei. Mashoko akabuda mushure make aramba mukadzi here kana kuti akabuda pari? Because mashoko akashata anogona kutaurwa mushure mangu aramba mukadzi. Ndochida kumusikana kundoti koyezva wakaziva kuti une mimba yako yauwe ukazoramba uchigara sei kumba kwenyu wawa mukadzi wemunhu. Ndo mubvunzo wangu. Mainzwa mubvunzo iwe pindura wako. Chakapa kuti unzi hauchafa wakaita mumwe mwana zvachose mukati meupenyu hwako. Pakanga pabuda mashoko akashata api? Wakanga waramba mukadzi here pawaida kumuputa? Alright, zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndichigara namainini. Saka ndichigara namainini vangu ndakanga ndisina kugara zvakanaka. Saka mainini vangu ava vaienda vachinotaura navo vaimirana na kupindura mubvunzo. Abvunzwa kuti wakanga waramba mukadzi here for one word answer. aiwa kwete ndakanga ndisina kumuramba baba. Nhoroondo inotipedzera nguva. Ndasina kuramba mukadzi. Mashoko ndobva angobuda kuti uchafa wakaita mumwe mwana zvachose uchiwirirana. Chokwadi. Right. Iwe? Inini pandakaita nhumbu anga kangonditi ndichakuendesa kumusha pamuone pfungo diki ndikabva ndangotiwo ndikati ainini handisi kuda. Ndokaramba. Ndindakaramba. Ukadakukaramba kweli. Handei mumwe maonera maita tikuda kubatsira mukomana uyu panyaya yake. Handei uyo ani Okay. Archibald Makuwi. Good. Mubvunzo wangu uri kunatezvana zvawakaona mwana wavo aita pamiri wakazenge wazombomukavira here kuwasha kana kuti wakangoti zvazvandoita izvozvo mwana wangu ndogara naye? Ndimuri kubvunzwa vachidya mbanje vanyamudzira mbanje hatina kumudzinga kumba. havana kumudzinga kumba. Uko ndaona amai makasimudza ruoko, taurai ndinzwe. Nachida kubvunza vamwe tokonange tasvika ndonzi tendai chifamba ndokona kusvika ndokona ndapotsana napo zvangu ndada kubvunza kune mukomana mubvunzo kuti pawakasangana nemusikana anga ari mhandara here? Pandakakweti akanga asiri mandara. Ari kuti akakamborepewa here mumwewo before mai yavo. Neni pandakasangana naye akanga asiri, akanga asitori musikana. Nyaya yandiri kunyanya kuda ndeyekubatsira mukomana uyu natezvara nababawo nemwanawo sekuti apa paita conflict. Mumwe Yes. Ndietwa Clifford Kariwa. Mubvunzo wangu uri kumurume. Zvawakapedza kuita bonde page 2 paruti wakachekeka. Wakamutaura here musikana ipapo kuti ndozvaitika? Handina kumutaura ipapo takazoenda nanababa nichida kuti tinotaura nyaya yacho. Ndopa wakatidzinga. Saka pane nyaya yokuti hatichaziva manje kuti zvakabva kumusikana here nekuti panga pane period yakanga yaitika. Dai wakabva wangomutaura kuti shamwari uchiri pano ndozvaitika kana muchirapisana mumharapisana mese muri pamwe chete. Monera uyo kuti apa pamusoro ichangamiro nevadare nemakurukuta changamiro ndoitwa Dr. Advocate Zimondi ndiri chizvarwa chemunomuzi asindiriaiva chandoda kuti ndibvunze kumukomana sehumbowo hwada kuratidza kuti iye akaita chirwere akazviwa kuti ndaita chirwere chaakafungidzira kuti inonga iri siki. Ndofunga kana takatarisa tese ukafungidzira kuti waita siki
unoenda palocal clinic kana kuti unoenda kuhospital. Oweni une maclinical notes here ari kuindicata kuti iwewe wakaita siki kana ukasvika pana chiremba akakuona kana angave nesi akakuatenda akakuudza kuti hauna siki, ungazviratidzawo here pamberi pachangamire kuti ndo kwandakaenda kuchipatara kuti tizive kuti zveshuwa wakaenda kuchipatara, nokuti siki haisi kuenda kumaprofiti, siki haisi kuenda kuna. Ndo pane mubvunzo wangu ndipinduro. Ichokwadi ndakaenda kuchipatara then zvaita saizvozvo 3 days back sezvo ndataura kuti right wakuenda mberi ndati wakaenda kuchipatara wangu ndakaenda une maclinical notes here aunawo anotiratidza kuti wakasvika kuchipatara? Pano handina, svakati panondipa ndaenda. Ndati unawo here? Handina izvezvi. Hauna, asi unawo here? Ongu. Unawo. Anoratidza uchapupu pamberi pedare ramambo Nyajina handiti nemakurukota ake nevadare. Chaita kuti usauye nawo iwe uchiziva kuti uri kuenda kuna mambo chii, uchiziva kuti une dambudziko rawakasangana naro? Ndakaenda kuchipatara vakati chaita kuti usayahunde uchiziva kuti iwewe une uchapupu huchakubatsira kuti usunungurwe panyaya yako yauri kutaura pamberi pamambo nemakurukota ake nevadare. Nesi vakati vanoda kutangisa vanhu. No, inzwa munina, ndoda kubatsira. Ndati inini chaita kuti usauye nemaclinical notes, ndokungateerera zvandikubvunza. Chaita kuti usauye nemaclinical notes anozoita kuti mambo vachabvunza kuti right musi wawakaenda kuchipatara kunonyorwa kadi repa reception riya. Handiti wonoona nesi okurefera kana kuti zvichida chirembo okurefera kuna chirembo. Ndo pandiri kuti iwewe uchiziva kuti une nyaya yako yauinayo chakutadzisa kuuya nawo chingave chiri chii chinoratidza uchapupu hwekuti zveshuwa ndakapfuura nekuna chiremba ndakaenda muchipatara chakati chokuti dare rino rikwanise kunge rine umbowo hwekuti iwewe wakasvika kuministry of health ukabatsirwa nenzira iyi, kana wakabatwa usina siki makadzi ako ende maita zvakanaka ndiripo ame physician adiri kana ndaikwanisa kuverenga ndoona kuti zvaukaona nezvavari nokuti isi tinonyora inonzi short hand handiti inoverengwa yoonekwa kuti zveshuwa wakarapwa siki kana kuti hauna kurapwa siki. Chawayasiyira chii iwe uchiziva kuti uri mudare ramambo uda kubatsirwa panyaya yekuti right ingaseve isiri siki angava nerukama handiti zvakazokuita kuti iwe uende kudzin'anga maprofiti chakuita kuti usiye. Handizi kushora zvawataura asi ndikuda kuti tive neumbowo kuti dare rizadziswe, nokuti zvauri kutaura izvezvi uri kutaura kuti wakaenda kwachief Kumalo wakaenda kwachief ani woita sokuti madzimambo emashonalandist haagoni kutonga. Chakanaka ndechekuti kana pakanzi umbowo hwobudiswa munhu wese oziva kuti aiwa mwana uyu zvaakutaura ichokwadi, umbowo hwako huri papi? Vakati vanodipa chipatara. Saka hauna unyorerwa kadi? Handina izvezvi. Hauna kuenda kuchipatara? Ndakaenda kuchipatara. Uchisvika pareception ndo chinhu chekutanga unoona mabhara anokunyorera kadi haazive chirwere chauinacho. Paunonzi enda kusisters room ndo paunonyorerwa kuti right iwe unotaura unotsanangudza poitwa inonzi diagnosis pachirungu, dzombongororo hatiti kuti chingave chii chiri kukurwadza. Kana vaona kuti chirwere chauinacho ichi pamwe unombogona kupiwa inonzi ningirikiniya yadoxycycline kana vachifungira kuti ingave iri siki nematsanangudziro within a week kana iri siki inenge yapera. I'm talking it professionally handiti. Tapedza ipapo iwewe after a week waona kuti zveshuwa handina kurapika unodzokera kuchipatara. Wadzokera kuchipatara vakukurifeya kuna chiremba ochinyatsoongorora kuti right wakapiwa dox, that's a special antibiotic inokwanisa kuti ipedze ungave ine siki kana chirwere rudzii. Antibiotic iyo inonzi doxycycline inobatsira, inorapa zvese handiti. Saka iwewe kana uchiti wakanzi unozopiwa chipatara chipi chocho, tiende kuministry of health tinovabvunza kuti naimi munhu akauya haana kupiwa kadi, akauya akanzi tichazokupa, zvichibvepi? Unozopirwa iwewe vaongorora ani ende chinhingirini paunozopiwa kadi riya riya.
zvarwadza iwewe wavapa vanazvo zvozvo izvozvo noongororwa wakaita mablood test wakanotora maresults but kadhi rekuti uyo warapwa haruna right tatenda baba mativani Dr. Zimondi. Dr. Zimondi. Okay. Nai vamhantu makamboendewo here kune mumwe mukuru semi muchikurukura nyaya iyi muri vaviri? Ndiri kumushata ikurukura nawo akatowanda. Makaenda pamberi pava nyamudya mbanje mukakurukura? Ini ndasvika kwatezvarangu mujambanja ndanzi munyaya yemukomana vachikumbirana kuti ini kuno baba ndakamitise mwana wewanhu zvino ndikude kuti kumutora ndikude kuti auye kumusha ikoko sezvo kugara ndinogarira zvakanaka kati hatonzwa nditona ndimi ndagara kati ini pandakavata nemusikana wangu kechipiri kacho ndakaita fanikonga majeshi zvari kutaura ndakamupfuma ndachekeka zvinhu zviri kufamba mumwiri mangu nekupisa chingave chii wakana zvakavata nemunhu kufunga kwangu ende kuchipatara unombairo jekiseni kana isvika inodi inopera tobva tagara ari kukomplaina mafoni chingave chirwere rudzi regai nditi zvikuenda pamujambanje totaurirana ndaenda koko ndasimuka bhovera kwangu ruwayo ndasvika kwanamba pamunango agara nemu paakaonera nemusikana wake vanini pane nyaya kati saka todotona mujambanje bangu nemuzukuru wangu ndodokona uyu wainzi wakanga arohwa kuchinoi ndokutaura tondobva tasimuka nabamunango aya svikei avo akanga ari 5 kana nechatondera kwaiti iwo asikana iri ainzi dana mainani yemudzimai wavo uye hwane wayani waiti munun'una wavo tagara imomo pamunangototi muzukuru wangu ya nhasi iwo anishaausi kuti anokundimurusa nei hakana zvakakatora kakungobuda pasi asikamana akanitsika dzakashata tanga tichida kuziva kuti pamakakurukura nevava ndiri kusvika ipapo ndokuti nyaya icho idzikwe ipapo tadaro manje akaita bhizi kunyoti chi bepa ramuri kuona ndinokarupuwa akutonjera kururwa pachidinizanacho atotiki hape haizivi ndiri kufambire tikuti kutotaurirani kuti mwana wenyu wakaite mwana nemwana wangu saka topafambira sei kuti chitorewo mwana uyu afambe kwezi kupona vacho nekuna sekuru acho beperi ndobva mumwe wacho wechikadzi akati ainyorera mapika kanzi magari masofa edu tikudichi ndiri kuona sorry ndikuona pamupesana nomubvunzo wachangamiri kuenda pamusha pamujambanje apa makaenda iri nyaya iyo yomwana here kana kukura dambudziko romwana wenyu norwavo? ndadi kuti titaure dambudziko iroro asi kasvikiro sana kakasatambosvikapo takati regai ndidi tiite zvekuti zvindofamba sei tichakagarira rinyorwe quotation imuri kuona hatine zvataka. Mubvunzo wangu uri kuti makambotaura here nyaya yedambudziko remwana uyu? Hatina, akazoda kuvhura muromo ndikashaiwa ndopanda chiti kusvika
kuti ndasvika takabisa mari yekupinda takanzi kupinda kupa 50 kugarira masufa edu 20 yanga irendi nekuti munoona vamhandu nemi vanyamudyambanje nyaya yenyu iri pano apa iyi kana ndakaitarisa handini wanzwa mubvunzo wandatanga kubvunza pakutanga ndatini ndakaisa waya panapa kudzivirira zvinhu zvangu zviri pano ndobva ndatsvaga imbwa idzi munhu auya ari kuda kundibira tengi ndobva arumwa nembwa idzi imhosva yangu inini here haizi mhosva yenyu makachengetedza nzvimbo mhosva ndeyani mhosva ndeyebhava ndeyebhavaka yauya soba nyaya iri apa ndeyekuti uyu akatora mwana uyu zviri kunze kwevabereki vake ava zvakaitika ndobva zvaitika hatichaziva manje kuti zvauya pane uyu zvakonzerwa neuyu here kana kuti pane mumwewo ari parutivi we don't know but pfungwa yake iri kuti zvakonzerwa nani nemwana uyu mubvunzo wangu wouya zvekare kwauri iwe mukomana nyaya yako iyi kana wakaitarisa ingadedare rino hongu nekuda kuti ndakamboedza kuti titaurani baba vangu vanogara kure saka ini ndaitoenda nevanhu vakuru titaurane pamusoro pedambudziko iroro asi vakanga vachira ndaedza kurapwa kana nichiedza kurapwa vanotaura kuti zvinoda weti futi musikana uyu ndoya ndakambotaura navo vakati akambobvuma akati tinouya nayo vakazoramba wakambobvuma kufamba futi yaitova mhosva yamakanga muchida kutopara iwe kumwana wovaredzi maimutoresa mvura yake kuti munoidii ivo vabereki vake vasipo ndo zvinoitwa kurapa rudzi avo vadhokota avo vanozvibvumira izvo vabereki vakanga vachizviziva takataura navo ivo vabereki vakabvuma vakati anodipa weti kwete kuti ndaitaura naye ega vabereki vacho takatoenda nemadhara tikasvika tikataura navo ivo baba vacho namai vacho vakabvuma nyaya iyi yaita yekutanga kuuya pano nai vadare ino ruramiro yekuuya pano nyaya iyi kwete chakamira pamusoro wechangamiro ichokwadiwo kana isusu tiri kuteerera inenge itsva asi nyaya iyi inenge inotongwa nevanhu vaviri wamwe wacho ndichirembawo vanomazivirawo vezvese zviri kutaurwa izvi kana kuongorora weti iri kutaurwa iyi ndofunga vanogona kutaura imwe yechipiri yacho inyanga dzacho idzodzidzi dzinovazivisa kuti izvozvo zvinoitika zvokuita sezvavataura izvozvezvi zvino hamene kuti padare renyu rineri changamire munotonga nyaya dzenyanga here kana nyaya dzinogonekwa nana chiremba pamwe semubvunzo wenyu weni ndatoti regadibva ndausunudze ndo wanenge ndiina kuti nyaya iyi inotongwa namambo wedu here yenyanga idzi dzaunza dzese idzi unless pamwe nyanga dzacho dziripo nana chiremba varipo because mwana uyu ndambonzwa achitaura kuti achinditaurira nezvekuti ndikakupa siki ini ndakati ndiri kuchipatara kai ndinotaura pamuviri handina kumbowanikwa siki zvinoda kuti ndizvo zvinowirirana pamwe neavo asi vanyanga ava mambo munovatonga here kana uchitipa maallegations akadai iyaya akafanana anotaura zvisinganzwisisiki ndaona mumwe anga akasumudza ruoko pamusoro inyadawa pamusoro yevadare nindiretwa tashupika matamba nadzo pakutanga ndingangoti dzosei kumashure mbidani ende titi laki rataita ndekuti tine professional man in the name yavachiremba Zimondi tisingazive zvangu kuti vachandibatsira vaZimondi kana ndichipodza kuti vaive a formal requirement here yekuti kana ndaenda pachipatara nditi ndine siki ini ndakamboita jaya varume vese pano vakamboita majaya waiti ukaenda uchiti une siki wainzi uya neavakarara naye singazoti yanga iri formal requirement here saka mubvunzo wangu wanga uri kuna mukoma ava
kuti muchipinda pachipatara imi muchinyoresa kuti ndauya dambudziko nderei, munonyorerwa kunobhadhara kati sekutaura kumuchita chiremba. Dambudziko rako unozotaura muimba yekumberi. Paunotaura kuti inini ndine siki, ungabvunzwa kunzi drop here kana kuti yemhando iyi. Asi kuziva kwandaita zvataisangana nazvo, waisarapwa usina kuuya nemunhu auri kuti iwe wakarara naye. Chinangwa chaive chekuti iwe usadzokereko futi, kuti unonoitora futi kana kuti asazopawo vamwe. Mairapwa muri vairi. Ndisingaziva hangu mukoma kuti pawakaenda kachidanho ikako kakacharikwa here, kekuti kana kuti chirembo wangangotibatira kuti iyo zvayo yakanga isiri a formal requirement chaiyo. Asi that was the tradition, and namanje ndiyo yandoziva kuti ndo tradition. Ukaenda pachipatara uchiti une siki unonzi wakarara nani, uya naJoyce naSusan naChero avakarara naye wacho, ndokuti murapwe zviendere mberi. Ndaona Dr. Mangama sunguka zvekare. Right. Taurwa navamatamba nadzo ndaita mbiri. Munoona mukurarama kwedu kune kunyepa kwakawandisa. Anonzi namukoti munhu akakupa siki ndiani, ukapedzera kurara naye ndiani, ende siki yako kuti uinzwe kuti isiki wakaiona rini, utaura munhu aukapedzera kurara naye ndiani. Pochinzi uya naye, vakomana manje ava vanozonyepa kana kuti musikana aenda unzi handichaziva kwaari, takasangana murodhi, ndaibva kuBhaibheri, ndaibva kumasvina, ndaibva kuzumba, handimbozive, takangorara ndaane chirwere. Asi isu nekuzoona kuti alright wauya nechirwere, kuti usachispread, takukurapa with a benefit of doubt. Worapwa. Asi kana takurapa iwewe, ndoda kuuya pana amai aya, uchinonyoresa vachivhurirwa kadhi ravo rekunyoresa kuti kumaternity, vanonyoresa kadhi ravo, chinhu chavanotanga kutestwa HIV, TB neSTI yacho yamuchabva kutaura. Kana ndichinyepa hamunosangana nazvo ndo zvinoitwa zvokuti toti achinyoresa akabvunzwa zita remunhu akamupa nhumbu, robva ranyorwa pasi kuitira kuti kana pakaita macomplications panonyorwa nefone number dzeiyeyo akamupa nhumbu. Murume wako here iboyfriend, tobva tamufonera paita macomplications, tomutaura naye, uya kuno pane nyaya toda kutaura newe, ouya togara pasi toita round table totaura. Saka izvozvo izvo pakuti siki, HIV, ameno kungoti zvana HIV hatifaniri kuzvitaura panapa, hatibvumirwe kunge tichipublisha kuti nhasi noti vari HIV kana nditi ordinary HIV, isecret yavo vari vaviri kuzivana neurwere ihwohwo. Asi zvinhu zvakaita sana siki, TB nedzimwe maviral disease tinokwanisa kunge tichiyataura tiri panapa. Ndofunga mabvunziro amaita kuti dare rino rinofanira kunge riri rangu hamuna kurasika, nokuti pano mutemo wedu wehurumende yenyika ino hatitonge inonzi Witchcraft Act, hatitonge uroyi. Ndofunga ini ndinopinda mazita remhosva akawanda, ndakuudza iti ndiri advocate, ndiri chiremba, hatitonge nyaya yeWitchcraft Act yakarambwa during Smith regime, mambo munondibvumira, hatisati tabvumirwa kuti titonge Witchcraft Act inova ndiyo iri kutongwa pano. Tatenda zvavo. Handiti wakateerera Hanzani Mandu, wataura wakazara, takupa mukano kunyatsobharuka kuti dundundu rako ridii. Tisingadedi kuenda mberi maningi, vanyakudya mbanje, nyamudya mbanje. Ya. Ndofunga manyatsoenda nemanyatsondinzwa zvananga chitaura. Ndabvunza kwamunobva kusvika tawirirana kuti muri wemuno muzu. Dai manga mati muri wekwamutoko, nyaya yenyu tanga tisingaitonge. Taiti endai kunani, auya kuno netsamba yaakapuwa namambo Khumalo, nekuti vaKhumalo vakaziva kuti munhu
tadzirwa uyu anove imimi muri vekupi muri vekuno ndosaka takakushenedzai kuti muuye pano maonero andaita zvangu vamhandu baba mwana wenyu maita rombo muchibva pano endai pana dhokta avo abatsirwe uyu nezviri kumurwadza kana zvaramba muchaaporocha baba avo zvakanaka monzwa kuti pane zvavakanga vakaita here kumwanasikana wavo mushure mekunge asati awanikwa nekuti mamunzwa mwana uyu achitaura ati akaita mwana wekutanga neuyu handiti akaita wekutanga neuyu teererai kana mataura mwana uyu ati akaita mwana wake wekutanga neuyu akagoita nemumwe haana kusangana nezvizvi nhasi ane murume wakamuroora andizvo mwanangu ndanga ndakateerera achitaura saka zvinhu izvi zvaafekta uyu chete asi vamwe ava saka imimo vamhandu yes kurai munjere muone kubatsirika asi problem yandaona pauri mhandu wakatsvaga zvidhokta n'anga can say anything profita can say anything tagara navo kama profita ende munotandarisa nyaya yemaprofita kwainonoperera munoona kuti mangamutandarisa mhepo saka kwete enda unoona dhokta vakubatsire uchabatsirwa zvechokwadi handiti ka vamunjika mbanje makanga makagadzira here mwana kuti muchaona achauya achikubirai manga musina ina handisi kuona mhosva ina baba havanakuiona ina kuiona ina havana kutora mukadzi wemunhu havana kutengesa mwana wavo iwe ndiwo wakatoenda uchiwabira imboendai muone kuti zvandataura izvi yaita sei enda pana dhokta avo uchibva ipapa enda ipapo vakupe madetails avo vakubatsire urapwe zvechokwadi. Thank you very much. Tatenda. I'm sorry mama. Seta para. Ndakafamba kubva kure uya mubhuya munofambira nyaya ine. Ndichikumbira mari yekufambisa. Saka ndakukumbira kuti andipo mari yekufambisa kudzokera kubhuya wayo kundabva. Ndakukumbira kuti andipo wandikashidzowo. Ani wazvinzwa? Anzina atezvara, ndatezvara kamune mwana meseka. Vari kuti vafamba kubva Bhuruwayo uchivapawo mari yavafambisa kudzokera Bhuruwayo. Sorry, izvo zvandisina chazotsvakirawo. Uri kuvapa mari sarini? Month end. Zvipe date. March. Eh? 30 March. 30 March. 30 March. Yeah. Mari iyoyo haupe ava uneiunza kudare rino isusu tinopani baba azvinzwa baba musazopana kana iri tsotsi handii makaona samaonera akauya nemapurisa chinomunhonga. Ndakumbira kubvunza kuti inini ava muzambanje anondibvumira here kuti ndizotaura navo nenyaya iyi. Hanzi nababa ava munotenderawo here kuti paukuru hwenyu muri vaviri muzotaurirana?
wakauya wasina kumwa chinorodhiwa pane zuva akasvika ndiyo vakasvika ndiana akasvika akasvifamba mangu akadhakwa apo takapa listi kai apo takapa listi sorry takatera handindi makumbira kuti muzotaura navo vari kukupai maconditions avanoda musowa muchanotaura navo hanzi mukaenda kwavari musina kunwa doro munotikurukura ngoti apo washiya nelisti wakati wada kurora mwana apo akauya vanoti neurwere waoba wakati wada kurora mwana tiwagadzira listi tiyo iminayo mambo titakawagadzira listi iyoyo tita izvi ndizo tiri kuda chendo kutakaita mwana wakaya wakadhakwa uso wacho iwowo hanzi mukaenda kwavari musina kudhakwa zvakanaka moenda kwavari muri soba musi wa30 March kanyamujamba For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.